Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Proclaim Rhodzi ndiye ari kutiisira musign language. Fundiswa sei vateereri? Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Toda kutenda. Regai tipinde muhurukuro yedu yanhasi ine musoro wenyaya unoti mupfumi naRazaro part 1. Yes, the rich man and Lazarus. Chidzidzo ichi mufundisi kuedza kujekesa pamibvunzo iri kubva kuvateereri. Vazhinji vevateereri vedu ndima dzimwe dzese dzinotsanangura chimiro chemunhu kana afa vakadzibata. Vamwe vakutodzirarama. Havachaende kumashai kana kupira midzimu kana zviya zvekuskotaura paguva. Vanhu vakasiyana nazvo. But pavanoramba vachiverenga Bible, pane dzimwe ndima dzinoita sekunge dzakuconfuse kuti aikazvi dzimwe ndima idzi ndakadzinzwa but yemupfumi naRazaro chii chiri kuitika ipapo. Saka tati chidzidzo ichi chiuye itoendai panyaya yacho mufundisi. Tiiverenge nyaya iyi vateereri iri kuna Luke chapter 16 inotangira paverse 19. Mufundisi verengai musvike paverse 22. Luke 16 verse 19. Mumwe mupfumi akanga aripo waipfeka nguo tsvuku nemicheka yakanaka nokufarira zvakaisonaka misi yose. Zvino mumwe murombo wainzi Razaro akanga ana maronda mazhinji akaiswa pasuo rake, achida kuzvigutsa nezvaiwa patafura romupfumi, kunyangwe nembwa dzaiuya dzichinanzva maronda ake. Zvino murombo wakati afa, vatumwa vakamisa pachipfuva chaAbhurahama. Mupfumi akafawo akavigwa. Manzwa matangiriro kuitwa nyaya ndiJesu ari kutaura pastor. Hanzi kwaive nemumwe mupfumi aipfeka nguo tsvuku, purple clothing, kungoratidza kuti aive rich. Aidya zvakanaka. Hanzi kwaivewo futi nemumwe murombo ainzi Razaro. Uyu aigara pasuo remupfumi uyu. Hanzi achida kugutiswa nezvinodonha patafura yemupfumi. Hanzi imbwa ndodzaiuya dzonanzva maronda ake. But hanzi Razaro uya akazofa. Ngirozi ndobva dzamutora, ndobva dzamuendesa pachipfuva chaAbhurahama. Nemupfumuwo ndobva afa akavigwa. Handei tinzwe nyaya iyoyo. Tinzwe zviri kufamba sei. Chiverengai kubva verse 23 musvike pa26 yaLuke 16. Luke 16 verse 23. Zvino ari paHadhesi, ari pakurwadziwa, akatarira kumusoro, akaona Abhurahama ari kure naRazaro ari pachipfuva chake. Akadanidzira akati, baba Abhurahama, ndinzwirei ngoni. Tumai Razaro kuti anyike muromo womunwe wake mumvura, atonhodze rurimi rwangu, nekuti ndinorwadziwa nomurazvo uyu womoto. Abhurahama akati, mwana, funga, wakapiwa zvakanaka zvako paupenyu hwako. naRazaro saizvozvo wakapiwa zvakaipa, asi zvino iye unonyaradzwa pano, iwe unorwadziwa. Uye pazvinhu izvi zvose mukaha mukuru wakaiswa pakati pedu nemi, kuti vovuno vanoda kuenda mhiri kwamuri
vakoniwe, novoko varege kuyambukira kwatiri. Right. Nyaya ipa iri kuenderera vateereri. Yanzi mupfumu uya hanzi akavigwa uya yabva yazotiratidza ari kurwadziwa ari kwaibvira moto. Handobva atarira nechekure uko ndobva aona Abrahamu, asi pachipfuva chaAbhurahamu paina Razaro. Handobva adedzera akati, baba Abrahamu, ndiri kurwadziwa kunoku. Tumai kaRazaro anyike muromo wemunwe wake mumvura, angosvikodonhedzerawo donhwe remvura parurimi rwangu, ndiri kutambudzika kunoku. Hanzi Abrahamu ndobva apindura akati, mwana, iwo wakapiwa zvakanaka nguva yako panyika. Razaro akatambudzika, asi zvinezvi Razaro anonyaradzwa, iwe uri pakutambudzika. Plus nyaya yauri kukumbira yaiite, because pane mukaha mukuru pakati pevari kuno nevari kwamuri, zvekutoti vari kwamuri havagone kuuya kuno, nevari kuno havagone kuenda kwamuri. Iverengei ipere nyaya iyoyi pasi. Svikai pavhesi 31 chaipo muchitangira pavhesi 27. Ruka 16 vhesi 27. Yes. Ipapo akati, ndokumbira kwamuri baba kuti mumutumire kumba kwa baba vangu, nokuti ndina vanun'una vashanu, kuti andonatsovapupurira kuti varege kuuya avo panzvimbo ino yokurwadziwa. Abhurahamu akati, Mozisi navaprofita vanavo, ngavavanzwe ivo. Iye akati, kwete baba Abhurahamu, asi kana mumwe akabva kuvakafa akaenda kwavari, vangatendeuka. Akati kwaari, kana vasinganzwi Mozisi navaprofita, havangatendiswi kunyange mumwe akamuka kuvakafa. Saka nyaya yekutonhodzwa nemvura iyaya nedonhwe remvura yaramba. Ndobva ati, baba Abhurahamu, ngatichidai so, ndine vanin'ina 5 vandakasiya kumhuri kwedu. Right. Ndokumbira kuti muchituma mumwe munhu kubva kwamuri uku aende kunonyevera vanin'ina vangu kuti vasazoye panzvimbo ino inorwadzai. Hanzi baba Abhurahamu akati, aiwo, hatidaroba. Kwavari vanin'ina vako uku kuna Mozisi nevaprofita. Vakatadza unzwa Mozisi nevaprofita, even tikatumira munhu anobva kuno havamunzwe. Zvikanzi kwete kani, vanogona kutonzwisisa kukaita anobva kwamuri ikokoko. Zvikanzi aiwa, kunyange tikatumira munhu ari kubva kuvakafa kuedza kunoudza vanin'ina vako, hazvizobatsire chinhu. Nyaya yacho yabva yapera. Maona kuti vateereri ipapo vari raitika. Saka ndopavari kuiti, imimi munoti vafa havana chavanoziva. Tichishandisa bhaibheri renyu iroro, inga mupfumi aitotaura naAbhurahamu. Ani maiona nyaya yacho. Sekunonzi Gehena neparadhiso zvinenge zviri side by side. Side by side muchionana. Saka zvinobva zvada kuti pajeke zveshua. Saka zvatodaita pastor nemuateereri nhasi. Ndimai ichapera next week pastor. Promisai vateereri vedu. Tichaita part 2 yechidzidzo ichi next week. Okay. This week zvatoda kuita kuona zvinhu zviri munyaya ichi. Tozvienzanisa nezvinotaura bhaibheri rese pamusoro pevakafa. Isai nemamwe mavara enyu. Kureva kuti nekuti pane pfungwa yevakafa inobuda apa sekunonzi vakafa vanoziva. Vachitaura. Vachirwadziwa vachidaro. Right. Saka mufundisi vari kuti muhurukuro yedu yevhiki rino iri tichainzanisa ndima iyi zvainotaura nezvinotaurwa nedzimwe ndima dzemubhaibheri pamusoro pevakafa. Kuti zvitijekere kuti bhaibheri rinoti kudii pamusoro pevakafa. Right. Asi tozopedzisa manje muvhiki rinoteera kuti tinoona kuti chii chainyatsorehwa mundima iyi. Kureva kuti pamuri kunzwa chidzidzo ichi chimbomirai kubva mati, asi zveshuwa pastor pairehwe apa. Tati tinozopaita. Zvino tiri kuenzanisa ndima. Nyaya yedu yatanga Jesu achiti paivepo mumwe mufumi aipfeka nguo tsvuku. NdiJesu ari kutaura nyaya iyi. Saka toda kuona kuti katauriro kaJesu nyaya aka ane pamwe paaimbotaura nyaya achidaro here. Mandinzwisa ka? Kutanga nyaya achingoti paivepo nemumwe munhu. Toda kuona kuti paaitaura nyaya achidaro Jesu airevei. Saka kuti zvisanetse hatirandei tiri mubhuku raRuka iroro. Saka musaende kumwe pastor. Endai pana Luke 14. Verse 16 to 17. Tinzwe imwe nyaya yaanotaura ipapo. Ruka 14 verse 16 to 17. Iye akati kwaari, mumwe munhu akagadzira chirayiro chikuru akakokera vazhinji. Akatuma muranda wake
nenguva yokurayira kuti audze vakanga vakakokerwa kuti vuyai nokuti zvose zvagadzirwa zvino. Vamwe vanoiziva vachiti the parable of the great supper. Okay. Kudedzwa kwakaita inyaya iri kutaurwa najesu kunzi mumwe munhu akagadzira chirayiro chikuru. Hatinzwe futi pana Luke 15 vhesi ya 11 na 12. Luka 15 vhesi 11. Zvino wakati mumwe munhu waiva navanakomana vaviri. Muduku wavo akati kuna baba wake, baba, ndipe mugove wenhaka uchazova wangu. Akavagovera pfuma yake. Nyaya iyi vateereri munoiziva ndoya inonzi the parable of the prodigal son. Mufana waye akati ndipei chava mugove wangu. Akanoipambadza akapedza. Hamino macherechedzeri pastor, imi mukatadza kubata ndotoziva kuti kuvateereri zvinogona kuti netsei. Maona here kuti nyaya yekutanga yamaverenga yechirayiro chakaitwa nemunhu neuyu mukomana murasiki maparable mukuzikanwa kwaanoita mifananidzo. Asi Jesu haana kutanga achiti paive nemumwe mufananidzo wemumwe mukomana, angotanga achiti mumwe munhu aive nevana vairi. Haana kuti paive nemufananidzo wemunhu ane vana vairi. Abvisa vara rekuti mufananidzo ndobvangoti mumwe munhu, asi nyaya yacho uri mufananidzo. Saka ndo zvaari kuita panyaya yemupfumi naRazaro. Jesu angotanga achiti paivepo mumwe mupfumi aipfeka zvakanaka achidya zvakanaka. Asi nyaya iyi uri mufananidzo, kunyange Jesu asina kutaura kuti mufananidzo. Mapabatera zvandiri kubata mufanidzo muri kuti imimi Jesu yaive tsika yake kudzidzisa nemufananidzo. Yes. Asi hapasi pese paaite regai nditaure pfungwa iyi uri mufananidzo. Aingototaura kuti umwe murume akanga aripo kwaive nemumwe mukomana, sekunotonzi mukomana wacho atoriko kune imwe nzvimbo zveshe. But uchizoerenga nyaya unozoona kuti mufananidzo. Pamwe pacho aibva adake kutotaura kuti inzwai mufananidzo uyu. Chingoerengai muone pana Luke 12 verse 16 moibatanidza na Luke 13 verse 6. Pamwe pacho aibva atotaura hake kuti mufananidzo, pamwe aisataura, asi waverenga nyaya waibva waona kuti mufananidzo. Luke 12 verse 16 moibatanidza na Luke 13 verse 6. Luke 12 verse 16 akavataurira mufananidzo akati, nyika yomumwe mupfumi yakanga yabereka kwazvo. Luke 13 verse 6. Luke 13 verse 6. Zvino wakataura mufananidzo uyu, mumwe munhu wakanga ano muvonde wakanga wakasimwa mumunda wake womuzambiringa, akauya achitsvaka zvibereko kwauri akashayiwa. Saka nyaya yemupfumi naRazaro vateereri, chekutanga chekuti mubate pairi waive mufananidzo. Kunyange Jesu asina kutanga kachiti inzwai mufananidzo. Taona dzimwe ndima Jesu paakatotaura mifananidzo, asi asina kutanga ati inzwai mufananidzo. So the first thing, it was a parable. Ngatichionai pastor, nyaya itainzwa zvaitika. Hatimbodzokerai kumashure timboona zviri munhu nezvinoitika pamunhu paanofa. Genesis 2 verse 7. Toda kutanga taona kuti chinonzi munhu chii. Genesis 2 verse 7. Genesis 2 verse 7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Pakusikwa kwemunhu, Mwari bhodhi yevanhu yakagadzirwa neguruva refu. Mwari ndobva achifuridzira mweya weupenyu kuti munhu ave munhu mupenyu. Right. Inenge ichiti the breath of life. Kana kuti Mwari akaisa spirit yake. Mweya unokonzera kurarama. Mweya unokonzera kurarama. Maybe chinoda kuti vateereri vabate panonyanya kunzvenga vakawanda. Ndepekuti Mwari haana kufuridzira mweya mupenyu. Rinoti mweya weupenyu. Tsanangurai kusiyana kwazvo. Kuti mweya mupenyu, mweya unotozviraramira uri wega. Exactly. Mweya weupenyu, mweya unokonzera kuti paite upenyu. Saka chakafuridzirwa mumunhu, it is the breath of life. Mweya weupenyu, kureva kuti unokonzera kurarama. Maybe katibva taona kuti sezvo kuine mhuka dzinorarama nevanhu, mumhuka umu mune mweya weupenyu here futi. Genesis 7 verse 21 na 22.
Genesis 7 verse 21 na 22. Genesis 7 verse 21. Zvipenyu zvose zvaifamba panyika zvikafa, zvaiti shiri nezvipfuwo nemhuka nezvinokambaira, zvose zvaikambaira panyika navanhu vose, zvinhu zvose zvakanga zvino kufema kwomweya woupenyu mumhino dzazvo, zvose zvakanga zviri pakaoma pasi zvikafa. Nemhuka dzine mweyawo weupenyu, simba raMwari rinokonzeresa kurarama. Right. Saka patinotaura nyaya yemweya weupenyu, musachione chiri chinhu chiri kuvanhu chete. Hanzi nemhuka, kureva imbwa, mombe nefish dzine mweya weupenyu, kureva kuti simba rinokonzera kurarama rinenge rabva kuna Mwari. Toda kuti tichiona ndo zviri munhu nemhuka izvi. Hatidzokei pamunhu. Paanofa chii chinoitika? Mapisarema 146 vhesi ya 4. Mapisarema 146 vhesi ya 4. Chii chinoitika panofa munhu? Mapisarema 146 vhesi 4. Mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi pake, nezuva iro mano ake anopera. Saka panofa munhu mweya weupenyu unobuda. Kwete kuti mweya mupenyu ba. Kune vanhu pastor vanoramba ine tsika yekuti aiwa chinonzi munhu handisi inini. Mweya wako ndiye munhu. Uya mweya weupenyu. Ukazangana nebhodhi ndo panobuda munhu pabatikaka. Saka kufa kwemunhu pastor kubuda kwemweya weupenyu. Bhodhi ndo iri kubva yanzi inodzokera pasi yatinoviga. But panzi neBhaibheri patinoitika separation, mano emunhu anopera. Kuti kudii apa? Mano vara rinobva kuti kufunga. Kufunga kunoitika muurozvi. Rechirungu randoshandisa rinoti his thoughts perish. Kana kuti his mind perish. Right. Saka zvirikura kuti kufunga kwemunhu kunobva kwaguma. Right. Ende pfungwa dzemunhu, pane pfungwa 5 dzinotungamirira pakurarama. 5 senses. 5 senses. Pane pfungwa yekuona. Sense of sight. Ndinoita kuti munhu aone. Inomira iyo kushanda. Panofa munhu inomira. Kureva kuti munhu akafa aone. Teererai zviri kutaurwa namufundisi vateereri, batai mapoints aya. Saka sense of sight inofa, munhu aone, right? Koita pfungwa inotungamirira kunzwa. Sense of hearing. Nenzeve. Inobva yamira kushanda. Inomira kushanda. Right. Next. Koita pfungwa yekunhuhwidza. Sense of smelling. Inomira futi kushanda. Inomira kushanda. Then koita imwe pfungwa inoshandiswa pakubata. Yetouch, yesensing. Right. Iyoyo zvakare inomira kushanda. Pane yekudya iyi. Pane yerurimi, yekurayira kwerurimi. Inomira zvakare. Saka kureva kuti vateereri, munhu kana afa paita separation yebhodhi nemweya weupenyu, munhu iye haaone, munhu iye haanzwi, munhu iye haafemedze, munhu iye haagone kurayira chinhu ochitesta, munhu iye haagone kuti ukamuguma anozvinzwa kuti ndagumwa naPastor Rhodes. Ndo zvinoitika izvi. Maybe tisatanzwa kambo pastor. Ingondibatsirai pana Muparidzi 12 verse 7. Pai panonzi panofa munhu guruva rinoenda kuguruva, mweya kuna Mwari. Kuti kudii? Panonzi guruva rinoenda. Ingopaverengai kana muripo. Muparidzi 12 verse. Guruva radzokera kuvhu sezvo rakanga rakaita. Yes. Uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Panofa munhu, chiri kunzi guruva rinoenda kuvhu, muviri watinondoviga muguva. Right. Mweya weupenyu, simba riya rinokonzera kurarama riya rinodzokera muna Mwari. Rinodzokera kuna Mwari. Kuti pasakukonfuse vateereri, rambai muchingobata kuti uya hauzi mweya mupenyu. Mweya weupenyu unoita kuti munhu ararame. Unoita kuti munhu ararame. Saka simba iroro rinongodzokera kuna Mwari. Chiregai kuruona ari anonzi munhu. Ndofunga pajeka apa pastor. Ngatimbonzwa kambo, rambai muri pachirongwa vateereri. Maria, Chapukuta, Maso.
tinomuchingamidza vateereri tichienderana mberi nehurukuro yedu mupfumi narazaro. Yes. Ngativerengei futi nyaya iyi pastor. Sezvataimisa vateereri kuti toda kuenzanisa ndima iyi nedzimwe ndima dzemubhaibheri tione zvazviri kana munhu afa. Luke 16 verengai vhesi 19 to 22. Luke 16 vhesi 19. Mumwe mufumi wakanga aripo waipfeka nguo tsvuku nemicheka yakanaka nokufarira zvakaisvonaka misi yese. Zvino mumwe murombo wainzi Razaro wakanga ana maronda mazhinji akaiswa pasuo rake, achida kuzvigutisa nezvaiwa patafura romufumi, kunyange nembwa dzaiuya dzichinanzva maronda ake. Zvino murombo wakati afa, vatumwa vakamisa pachifuva chaAbhurahama, mufumi akafawo akavigwa. Ndo nyaya iyo iri kuramba ichitaura kuti mumwe murume uyu aive mupfumi pastor. Achidya zvakanaka, achigara zvakanaka. Kwakaitawo Razaro aive murombo akaiswa pasuo rake kuti araramewo nezvaidonha patafura pake, imbwa dzaimunanzva. Hanzi Razaro akazofa, vatumwa vakamutakura vakanomisa pachipfuva chaAbhurahama, nemupfumi akafawo akavigwa. Handitika maybe pari kunzi pachipfuva chaAbhurahama zviri kuita kunge zvinonzi panofa vanhu vari kuita kunge vari right vanoenda kuna Abhurahama. Ngatingotsanangura kuti bhaibheri kana richitsanangura kuti chipfuva kuitira zvizotibatsira pazvikamu zvinoteera rinenge richireva kuti kudii. Endai pana John 13 vhesi ya23. John 13 vhesi 23. Zvino mumwe wavadzidzi vake wakanga akasendamira pachipfuva chaJesu waidikanwa naJesu. Muri kuona kuti pari kunzi pachipfuva pakutoreva pachipfuva chaipo pachest ndo pari kutorewa apa. Saka chandiri kutiverengera apa ndoda kuti kuvateereri zvijeke kuti vatangewo kuda kunyatsonzwa nyaya iyi kuti ndizvo here kuti vakafa vanhu vanonoiswa pachipfuva chaAbhurahama, kuti vanyatsoona chiri chipfuva kuti kuri kwekuti vanhu vanoendeswapo vaedze kuona kuti zviri possible here. Saka toda kuti pajeke, but bhaibheri kana richipa nyaya dzakadai rinozva kuti zvimwe zvinhu zvine zvazviri kureva. Pachipfuva pakanyanyo kukoshei kusiyana nedzimwe area dzemiri wemunhu. Endai pana Isaiah 40 vhesi 11. Isaiah 40 vhesi 11. vhesi ya 11. Yes. Uchafudza boka rake somufudzi, uchaunganidza makwayana ake mumaoko ake, nokuatakura pachifuva chake. Uchanatsa kutungamirira nhunzvi dzinomwisa. Pachifuva iri kunobuda iri nzvimbo inoratidza kuti pedyo nemwoyo. Kuratidza kuti chinhu chiri pedyo nemwoyo. Handitika saka ndotichi kutaura rudo. Exactly, thank you. Kutaura rudo. Saka ipapo ngatichipasendekai, toda kuti pazotibatsira kuti zvijeke kuti saka ndima iyi yairevei payaiti munhu akaendeswa pachipfuva chaAbhurahama. Toda kuti tiinzwe mafambiro aita nyaya iyi, tiongorore futi, tinyatsoona kuti bhaibheri rinoti kudii. Tangirai pavhesi ya23 pastor. Mungoverenga vhesi 23 na24 yaLuke 16. Luka 16:23. Zvino ari paHadhesi, ari pakurwadziwa, akatarira kumusoro akaona Abhurahama ari kure naRazaro ari pachifuva chake. Akadanidzira akati, baba Abhurahama, ndinzwirei ngoni. Tumai Razaro kuti anyike muromo womunwe wake mumvura, atonhodze rurimi rwangu, nekuti ndinorwadziwa nomurazvo uyu womoto. Saka pari kunzi paHadhesi paive nemupfumi pastor. Pari kunzi paive nemurazvo wemoto. Kureva nyaya inotaurika yekuti Gehena paibvira moto apa. Hani mazona saka zviri kunobuda apa ndezvekuti munyaya iyi tichingoiverenga straight vateereri, iri kuita sekunge pakafa mupfumi, paakavigwa paya akabva azoenda kwaibvira moto. Mazvibataka. Uyuwo pakafa Razaro akaendeswa pachipfuva chaAbhurahama. Saka toda kuona nyaya yemoto. Ndo zvatiri kuita muchidzidzo chino, toda kuenzanisa kuti ndizvo here kuti panofa munhu anobva aenda kuGehena kune moto. Ngatione kuti moto uyu uchabvira rii, because ichokwadiwo bhaibheri rinotaura nyaya yemoto pastor kuti vatadzi vachapiswa nemoto. Unobvira rii? Endai pana Mateo 13 moverenga vhesi 40 kusvika 42. Mateo 13 vhesi 40. Zvino mashawi sezvaanounganidzwa achipiswa mumoto, ndizvo zvichaitwa pakuguma kwenyika.
mwanakomana womunhu uchatuma vatumwa vake vagounganidza muushe hwake zvose zvinogumbusa navanoita zvisakarurama. Vachavakandira muvira romoto, ipapo pachava nokuchema nokugeda-geda kwameno. Uyu ndiJesu futi ari kutaura pastor. Zvikanzi zvichaitwa pakuguma kwenyika ndo zviri kusanganisira kupiswa kwevatadzi. Right. Saka moto uchapisa vanhu, bhaibheri riri kuti uri kumberi uku. Right. Pakuguma kwenyika. Pakuguma kwenyika. Saka vateereri muri kuonera kuti ndima yemupfumi naRazaro iri kutoita kunge iri kukakavadzana nedzimwe ndima dzemubhaibheri. Iyo yaita kunge pavigwa mupfumi abva aenda kunotsva. But bhaibheri riri kuti moto uchapisa vanhu uchatozowanikwa pakuguma kwenyika. Ngatinyatsoona kuti pakuguma kwenyika papi pacho chaipo. Okay. Pauchanyatsouya because panoda kuti pati JK. Ipapo bhuku razvakazarwa rinotibatsira pastor. Okay. Zvakazarwa 20 verse 7 neverse 15. Zvakazarwa 20 verse 7. Yes. Zvino kana makore ane 10 apera, Satani uchasunungurwa mutorongo yake. Verse 15. Zvino kana munhu akawanikwa asina kunyorwa mubhuku youpenyu, uchakandirwa mudziva romoto. Saka zviri kuitika ndezvekuti zvimwe zvidzidzo zvacho takambozviitisa. Panouya Jesu paya, Right. ndo patiri kunoti kuguma kwenyika kapa. Paanouya, bhaibheri rinodzidzisa kuti atora vatsvene vaenda kudenga. Pachaita 1000 years. Handitika? 1000 years idzi vatadzi vanongoramba vakafa pastor. Right. Kana 1000 years dzapera, bhaibheri ndo parinoti pachazoita moto unopisa vanhu watinoti gehena. Zvabatika, ndo pachabvira moto pastor. Kureva kuti nyika ichanoguma poita 1000 years, then moto wegehena wozopisa vanhu. Yeti panyaya yemupfumi naRazaro, bhaibheri riri kuita kunge zvinonzi mupfumi paakafa akavigwa, akabva aenda kumoto unobvira. Saka ndo pandiri kuti vateereri vedu vanzwisise nyaya, hatifambei mbichana tichienzanisa ndima kuti tione zvinotaura bhaibheri rese pamusoro peimwe nyaya nezviri kutaurwa nenyaya yemupfumi naRazaro. Kusiyana kwazvo ikoko kunobva kwatiudza kuti saka ndofunga pane zvairehwa nenyaya iyi. Alright. Mabata kuti kudii sofa pastor? Mabata kuti tichizanganisira nezvimwe zvatakambodzidza kumashure. Taurai tinzwe pastor. Iye zvinezvi takamirira Jesu kuti auye kechipiri. Yes. Saka paanouya vatsvene vanga vakafa vanonzi vanomuka. Vobatana nevatsvene vanenge vari vapenyu. Voita boka rimwe chete. Ende mutotaura zviri muchidzidzo chinechi. Taurai henyu mufundisi. Ovatora oenda navo kudenga. Right. Vonogara 1000 years variko. Asi vamwe vanga vakafa vanosara vakafa. 1000 years dzapera. Jesu ozoburuka nevatsvene. Ndo pachamutswa vanga vasingadi Mwari. Kana vamutswa ndo panochizonaya moto wavaparadza. Mataura nemo pastor. Zvandoda kuita ndoda kungowedzera mavhesi 3 pane zvamataura izvi. Ndozokupai mukana wokudzokorora. Because imi mangoita fast forward. Mangotiradza Jesu achiuya, vatsvene vachienda kudenga, 1000 years moto wazobvira. Saka pane tumwe tumadhito tunoda kuti vanhu vanyatsobata kuitira kuti tinzwise nyaya yemupfumi naRazaro. Chekutanga chatoda kumboona pastor ndechekuti nyaya iyi iri kuti Razaro akaenda kuchipfuva chaAbhurahama, mupfumi akaenda kumoto. Vakafa izvino vambori kupi? Panoda kujeka mapaona vambori kupi? Verengai John 5 verse 28 na 29. Verse 28 na 29. Musashamiswa naizvozvo, nekuti nguva inouya nayo vose vari mumabwiro vachanzwa izwi rake. Vachabuda, avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa kukumuka kwokutongwa. Saka bhaibheri riri kuti vanhu vese pavanofa mitumbi yavo iri mumabwiro. Ende bhaibheri rabva rati asi pane nguva yekuti whether vakafa vari vatadzi kana kuti vakafa vari vatsvene vaMwari, hanzi nebhaibheri kune rumuko rwevanhu vese
maresurrection acho ese ari 2 hanzi ariko kumberi. But for now pastor, vanhu vese mitumbi yavo vakafa vari mumakuva. Pajeka ka. Asi pfungwa yemupfumi naRazaro riri kuita kunge zvinonzi vamwe vari kugena vamwe kuna Abrahamu. But Bhaibheri harisi kuticha kudaro. Riri kuti vari mumakuva. Panzi pakafa Razaro, handitika, akatakurwa nevatumwa kuenda pachipfuva chaAbhurahamu. Ichokwadiwo pastor kuti ngirozi dzine zvadzichaita pakumutswa kwevanhu. But toda kuona kuti ngirozi dzichatora vanhu uye dzichivaendesa kupi. Toda kuona kuti ichokwadi here kuti ngirozi dziri involved. Batai zvinhu zvaterere. Kana dziri involved, dzinotakura vanhu dzichivaendesa kuna Abrahamu here kana kuti kupi. Verengai Matthew 24 verse 31. Matthew 24 verse 31. Matthew 24 yes. verse 31. Achatuma vatumwa vake nehwamanda huru. Vachaunganidza vasanangurwa vake kunobva mhepo ina. Kubva kurutivi rumwe rwedenga kusvikira kuno rumwe rutivi. Saka ngirozi ndo dzichaunganidza vatsvene vaMwari. But panoda kuti pajeke nekuti vatsvene vaMwari vari pamapoka mairi. Kune vapenyu, kwoita vakafa. Saka toda kuti picture yacho ibva yazara, ndozokupai mukana wezvamambotaura zviya. 1 Thessalonians 4 verse 16 na17. 1 vaTesalonika 4 verse 16 na17. Nokuti Ishe amene uchaburuka kudenga nokudanidzira nenzwi romutumwa mukuru nehwamanda yaMwari, vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Zvine isu vapenyu vakasara tichatorwa pamwe chete navo mumakore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Zvandoda kuita nhasika, ndoda kuita tichifamba amusavhare. Ndoda kufamba nemi pamaverenga apa. Totomboita kunge tiri kuita mbijana. Vateereri, pataverenga John 5 verse 28 to 29, yati vese vakafa vari mumakuva, ndizoka? Ndobva yati vangave vakaipa kana vakanaka. Ndobva yati asi kumberi vese vachamutswa. Mapabata kapa. Mateo 24 ndobva pavhesi 31 yati ngirozi ndo dzichaunganidza vatsvene kuna Mwari. Saka ndoda kuti mudzokorere mbijana vaTesalonika inyatsotudza kaitikiro kazvichaita. Background vateereri vanayo. Verse 16 tangai pastor. Nokuti Ishe amene achaburuka kudenga nekudanidzira. Chimirai. Chichaitika vateereri panyaya yekumuka kwevanhu akafa. Hanzi Ishe amene kure handi Jesu. Ndiye achatoburuka achibva kudenga. But paanoburuka achibva kudenga, panenge paine kudeedzera nezwi rehwamanda. Zvinhu zvichanzikwa izvi. Next pastor. Nenzwi remutumwa mukuru nehwamanda yaMwari. Right. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka. Chimbomirai. Hanzi pari kudzika Kristu apa aine kudeedzera. Iye pachake achidzika aine kudeedzera. Vakafa vaya vari muna Kristu, kureva kuti ndo vakafa vaisa upenyu muna Kristu ka. Ivavo hanzi vachatanga kumuka. Mukanzwa Bhaibheri rati kutanga pastor ka. Riri kureva kuti vamwe futi vachamuka. Asi kungoti vatangirwa nevavo. Saka vakafa muna Kristu ndo vachatanga kumuka. Kureva kuti vakafa vasina upenyu hwavo muna Kristu vanoramba vakafa. Nyatsopabatai vateereri. Hanzi kana vakafa muna Kristu vamuka, Bhaibheri robva rati kudii? Zvine isu vapenyu vakasara. Chimirai. Pari kunzi neBhaibheri isu vapenyu vakasara riri kureva vanonamata, vane upenyu hwavo huri muna Jesu. Asi vari vapenyu kureva kuti vachawanikwa naJesu pachaguma nyika vari vapenyu. Ndo varari kunzi isu vakasara riri kuburitsa kuti vanowanikwa vari vapenyu naJesu musi waachauya vari vatsvene. Hanzi isusu vakasara kudii? Pedzisai tinzwa. Tichatorwa pamwe chete navo mumakore. Mirai. Hanzi tichabva tatorwa pamwe chete navo. Vari kunzi navo ndevapi? Avo vamutswa vaya vatsvene. Very good. Vamutswa vaya vatsvene vaya. Saka zviri kuti vamutswa vatsvene nevawanikwa vari vatsvene vari vapenyu musuno yaJesu. Hanzi ivava maboka mairaya achabva atorwa pamwe chete. Kusangana reta boka rimwe chete. Vari kutorwa nani manje? Chipedzisai wapa hazvipo pavhesi iri. Tariverenga vhesi racho. Vakutorwa nanapa? Vakutorwa naJesu manje. Asi dziri ngirozi dzavaunganidza. Dzavaunganidza. Chiri pedzisai manje.
tichatorwa pamwe chete navo makore kuti tichingamidze Ishe mudenga. Naizvozvo tichava naShe nguva dzose. Saka Jesu haasi kuzosvikotsika pasi, acharamba ari mudenga. Saka maabata here maboka evanhu vaMwari? Kune maboka mairi evanhu vakafa, vatsvene nevatadzi. Kune maboka mairi evanhu vapenyu, vatsvene nevatadzi. Saka Bhaibheri rati panouya Jesu, vaari kusikotora ndevatsvene, either vakafa kana vapenyu, oenda navo kudenga. Then kana aenda navo kudenga ndo panotanga 1000 years. 1000 years dzichipera, vakafa vatadzi vomutswa. Handitika, chisamarizai pastor. Samarizai tinzwe. Saka zvabuda apa ndezvekuti izvino takamirira Jesu. Yes. Paanouya anodaidzira. Omutsa vatsvene vakafa. Vozangana nevatsvene vanowanikwa vari vapenyu. Vonoita boka rimwe chete, vosangana naye mumakore. Obva aenda navo kudenga. Ndo panotangira 1000 years. Vanogara 1000 years kudenga. Padzinenge dzapera ndo pachazomutswa vanga vasingadi Mwari, vaya vanosara vakafa pano pasi, kuti vasangane nekutongwa kwavo. Right. Saka ipapo ndo pachazonaya moto uchapisa vanga vasingadi Mwari. Thank you pastor. Ndo maitikiro sekudzidzisa kweBhaibheri haritiche kuti kune moto uri kubvira iye zvino. Pfungwa yekuti kune moto uri kubvira iye zvino inotaurika pavatendi. Ameno kana makambosangana nayo yekuti zvinoita unge zvinonzi kune kwaunoenda kana ungori mutadzi wombobvuraudzwa kuti uite unge uri nani asi wozobva ikoko. Zviri muBhaibheri hakuna moto wati waakubvira. Hakuna moto wati waakubvira, ende pane vakafa hapana vati vaakudenga. Rambai muri pachirongwa, timbonzwa kambo. Simukai mupembere, simukai mupembere, oripa musanda wemongoro. Simukai mupembere, simukai mupembere, oripa musanda wemongoro. Simukai mupembere, simukai mupembere, oripa musana wembongoro. Simukai mupembere, simukai mupembere, oripa musana wembongoro. Motishende ngoro tawata iveko, osi iye ogodo mongoro. Rupone sorwenyika yose, rukare pambongoro. Motishende ngoro tawata iveko, osi iye ogodo mongoro. Rupone sorwenyika yose, rukare pambongoro. Iwe mtadzi usache, nengari nokuda, simuka upembere nokuti anokudana. Haasarudze munu, iwe ndiwe unamsaruza, nasi aripa mkova wemoyo, mukova wemoyo wako, moyo wako. Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu mupfumi naRazaro part 1. Zvimwe mufundisi zviri munyaya yemupfumi naRazaro zvinoita unge zvinosiyana nekudzidzisa kweBhaibheri rese. Verengai panyaya yemupfumi naRazaro pana Luke 16 verse 25 na verse 26. Luke 16 verse 25. Abrahama akati, mwana,
funga kuti wakapiwa zvakanaka zvako paupenyu hwako. naRazaro saizvozvo wakapiwa zvakaipa, asi zvino iye unonyaradzwa pano, iwe unorwadziwa. Uye pazvinezvi zvose mukaha mukuru wakaiswa pakati pedu nemi, kuti vovuno vanoda kuenda mhiri kwamuri vakoniwe, novoko varege kuyambukira kwatiri. Chandoda kuti titarisa pamufundisi ndechekuti pamaverenga pari kuita kunge zvinonzi pane mukana wekutaurirana kwevakafa kana kuti pataurwe nevakafa. Pane hurukuro inenge iri kuitika zvekuti zvinogona kusiya zvadyara pfungwa muvateereri yekuti pane kakutaura kanogona kuitika nevakafa. Bhaibheri rinoticha kuti kudii, especially richitarira isu vapenyu nevakafa, pangaite here mukana wokuti Mwari angafarire kanhaurirano kutaudzana nevatinoti vakafa. Verengai kuna Deuteronomy 18 verse 10 na 11. Deuteronomy 18 verse 10 na 11. Verse ya 10. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana unovuka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroyi, kana ng'anga, kana unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa. Mamanzwei pastor? Panapa Bhaibheri riri kurambidza kuenda kunotaurirana nevakafa. Pamusoro pezvimwe zvese zvanga zvichirambidzwa, zvekuenda kung'anga, zvekuita mazango, zvanzi musaende kunotaurirana nevakafa. Ko tomboti hamusiku, sorry, ndoda kungoti pajeka apa, tomboti haisi hurukuro refu stereki, ko kungoenda paguva zviya zvekuti wakangotadzawo kuuya pakavigwa sekuru vako, wongosvika kungotaura mbijana chete ungoti sekuru ndini ndauya, aiwa ndaona pamakaradzikwa. Izvozvo kumunhu anonyatsonzwisisa zvatiri kudzidza mushoko, zvekuti kana munhu afa haachanzwe, haachaona. Munhu kana watozvinzwisisa haungataure nemunhu asiri kukunzwa, asiri kukuona. Hazvibude zvakanaka. Maybe chibva maverenga muparidzi 9 verse 5 maybe inobva yaita kuti zvandakubvunza izvi yaka vateereri vanzwe kuti sei ndabvunza mubvunzo iwoyo, because itsika dzimwe dziri kunha Mwari dzinondinyangadza, but still dzichiwanikwa pakati pevana vaMwari. Muparidzi 9 verse 5. Muparidzi 9 verse ya 5. Nokuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nomubayiro havachina, nokuti havacharangarira. Bhaibheri vateereri riri kuti munhu kana afa haana chaanoziva. Saka tichibatanidza nenyaya yemupfumi naRazaro, mapanzwa here pastor panzi mupfumi akatarira ndobvaona Abhurahama ari kure. Pari kudyara pfungwa yekunge zvinonzi afa kudaro maziso aiona. Ndobva panzi ndobva ati baba Abhurahamu. Panodyara pfungwa yekuti afa kudaro aitaura. Ndobva panzi ndiri kurwadziwa nemoto. Panodyara pfungwa yekuti munhu kana afa kudaro anogona kurwadziwa. Hani muri kuona zviri kubuda apa. Yeti Bhaibheri muparidzi riri kuti kana munhu afa haana chaanoziva. Vateereri, vhesi ratamboverenga muchikamu chapfuura, Mapisarema 146 verse 4, yati panofa munhu his thoughts kana kuti his mind perish. Ngatidzokorere ipapo vateereri, zvinyatsa kubatika mufunge, tisarambe tichiramba tichitenderera mune dzimwe tsika dzinovengwa naMwari. Ma-thoughts 5 senses dziya dzokorera pastor. Tati kune pfungwa inobatsira kuona. Sense of sight inzwai vateereri, afa haatione. Kune inobatsira kunzwa. Mamhanya, ndaida kutotaura kuti saka hazviite kuti vakafa titi tioneiwo. Handiri mapabata hazviite kudaro, mati kune inobatsira kudii? Kunzwa. Yekunzwa iyi. Kureva kuti iwewe manje haugone kuenda wouchira kana kutaura uchiti ndiri kutaura nevakafa kana kuti madziteteguru akatitangira kufa. Bhaibheri riri kuti sense of hearing inenge yapwanyika. Next. Ipapo unoona kuti vanhu chero wadzidzisa zvinhu zvikasitona hamenoti vangabatsirwe sei. Unoona mudzinhamo matinofamba unonzwa vanhu vava kuti famba zvakanaka. Ndo zvacho pastor zvandikutika. Kana kuti vanhu vanouya vachiti rest in peace,
zorora murugare uri kutaura nani iye asingachanzwe, because kurestaka zvinobva pasense of feeling iya kuti munhu anzwa kuti ndaresta ndadekaraka unga achine sense of touch iya pamunomuti nyatsodekara zvino yanzi haichashanda futi. Saka muchiona kuti ndo zvinhu zviri kuburitswa nebhaibheri pastor kuti dai zvasvika kuvatendi ende area yeyeka ndo inohwandirwa nasatani, because satani anoziva kuti vanhu havakafa asi akaita kuti tifunge kuti vanonzwa satani ari kuziva kuti ane gemu raachaita rekuti tinobva tafunga kuti raitwa nevakafa. Hani mazviona manje saka chimwe chinhu pastor, iyo sensi yamuri kuti yetachi ndo yekufamba kai kureva kuti afa afambe ndizvozvo kai kope kudya afa hadye kana kuti rurima haruteste senzi yekutesta. Pane imwe zhazha manje yaita tsika yekuti pese paanenge achinwa doro akavhura paindi yaye whether ndeuya usiri hwepaindi zvekuti mwinaeka yaita unge mistake aideura kuti bhodhoro ridone rimwe doro rotomboenda pasi zvokuti munofunga kuti mistake but mupfungwa make manje achizodzidzwa naye aiti inwaiwo neni vadzimu vangu. Handiti mazvono saka izvo hazviitike, but munyaya yemupfumi naRazaro iri kunoburitsa sekunge mupfumi anonzwa, anotaura, anorwadziwa. Saka patinoda kuti tiende chiverengai vhesi ya27 to 31 yaLuke iyo tifambe pastor tiri kungoenzanisa bedzi zviri munyaya ine bhaibheri rese. Luka 16 verse 27. Yes. Ipapo akati ndinokumbira kwamuri baba kuti mumutumire kumba kwa baba vangu nokuti ndina vanun'una vashanu kuti andonatsovapupurira kuti varege kuuyavo panzvimbo ino yokurwadziwa. Abhurahama akati Mozisi navaprofita vanavo ngavavanzwe ivo. Iye akati kwete baba Abhurahama, asi kana mumwe akabva kuvakafa akaenda kwavari vangatendevuka. Akati kwaari kana vasinganzwi Mozisi navaprofita havangatendiswi kunyangwe mumwe akamuka kuvakafa. Taverenga nyaya iyi pastor, maona here kuti yazopera yakutaura zvekuti kune vaning'ina 5 zvana Mozisi nevaprofita kunyangwe munhu akamutswa kuvakafa, nhaurirano yacho yazoramba ichienderera mainzwa saka zvinogona kutibatsira sofa taona kuti zvinodzidziswa nebhaibheri zviri chimiro chemunhu afa nezviri kuitika munyaya yayo zviri kupesana. Saka maybe chatinoda kukurumidza kuona ndechekuti nyaya iyi yakataurwa naJesu achida kutidzidzisa kuti tizive zviri vanhu kana vafa here. Mazvinzwa kapo aida kudzidzisei, chii chakamutungamira kutaura nyaya iyi? Luke 16 verse 14. Luka 16 pa 14. Yes. Zvino vaFarise vakanga vachida mari vakanzwa izvozvo zvose vakamuseka. Saka chakatungamira kutaurwa kwenyaya pastor panga paita nhaurirano kumashure ndobva pataurwa zvaine chekuita unge nepfuma nemari. Saka vaiteerera vaFarisi vakuru vechijudha vaya hanzi vakamuseka sekunge zvinonzi zvaari kutaura izvi haazvina musoro wese. Saka izvozvo ndo zvakabva zvamutungamira kuti ataure nyaya yemupfumi naRazaro. Pachikamu chinotera zvichazonojeka, but chandoda kuti vateereri vedu vabate ndechekuti zvimwe zvinoitwa pakudzidzwa kwebhaibheri unotarirawo kuti nyaya yandiri kudzidzai chayataurirwa naJesu chii changa chichiitika. Saka changa chichiitika musi uyu pastor paitauriranwa nyaya ine chekuita nezvepfuma. Saka ndobva Jesu asekwa nevaFarisi. Saka maono iye abva atanga nyaya achiti mumwe mupfumi aiveko. Saka ndo background yenyaya kureva kuti nyaya iyi ngairege kushandiswa nevateereri sekunge irida kudzidzisa zviri munhu kana afa. Ameno isai mashoko enyu. Nyaya iyi mufananidzo sekutsanangura kuri kuita mufundisi. Yes. Wakataurwa uine chinangwa chekugadzirisa pfungwa yaive muvaFarisi. Paitaurwa nenyaya dzezvepfuma apa. Saka hanzi vakaseka Jesu. Ndobva ava pamuenzaniso waive nechinangwa chekudzidzisa kwete zvinoitika kana munhu afa. Haisiriyo nyaya ipapapo. Saka panyaya yemupfumi naRazaro vateereri ndiri kukumbira kuti pari nhasi ngatiitei kunge tatigwa.
ndoda kuti mungokonkluda zvatabata. Ndoda tiende pane imwe nyaya inoita kunge ine chekuita nevakafa asi ichiita kunge inoti confusei. Zvii zvatabata nhasi, but kurumidzai kuudza vanhu kuti nhasi hatina kutsvaga kuti nyaya yairevei. Right. Zvatabata nhasi ndezvekuti nyaya yemupfumi naRazaro mufananidzo. Number 1. Haisi kutaura zvakatoitika. Chechipiri, tadzidza isusu kuti kana munhu afa haaende kumoto kunopiswa kana anga ari mutadzi. Kana anga ari mutsvene waMwari haabva nanga kudenga. Vatsvene nevasiri vatsvene kana vafa vanoenda mumakuva ndoma vanogara. Pachauya Jesu ndo pachamuka vatsvene oenda navo kudenga. Onogara navo nevanga vari vapenyu vari vatsvene kwe1000 years. Kana makore 1000 apera ndo pachazomutswa vanga vasiri vatsvene vaya vasara vakafa vaya vakumutsirwa kuti vachipuhwa kurangwa kwavo pavacharangwa nemoto. Saka ndo pachabatidzwa moto wegehena after 1000 years vatsvene vari kudenga. Saka ndo zvatadzidza izvozvo muchidimbu. Toda kutenda. Imwe nyaya inoitika pastor yandoda kuti muverenge iri kuna Luke chapter 23. Verengai verse 32 na 33. Luke 23 verse 32. Kwakanga kuna vamwe vatadzi vavirivo vavakaenda navo pamwe chete naye kundovurawa. Zvino vakati vasvika panzvimbo inonzi Dehenya vakamuroverapo navatadzi, mumwe kurudyi mumwe kuruboshwe. Pakaroverwa Jesu paive nevamwe vatadzi vairi sekutaura kwebhaibheri. Vakaroverwa mumwe ari kurudyi mumwe kuruboshwe kwaJesu. Toda kunzwa zvakaitika pavakaroverwa varume ava. Pane nhaurirano yakaitwa pamuchinjiko yatinoda kunyatsonzwa kuti chii chakaitika. Verengai verse 39 kusvika pa43. Luka 23 verse 39. Mumwe wavatadzi vakanga vakaturikwa wakamutuka achiti, hauzi Kristu here? Uzviponese nesuwo. Mumwe akapindura akamurayira achiti, hautyi kunyange naMwari kani? Zvauri pakutongwa kumwe naye. Kana tiri isu takaitirwa patakafanirwa napo, nokuti isu tinopiwa zvakafanira mabasa edu, asi uyu haana kuita chinhu chisakafanira. Ipapo akati, Jesu, mundirangarire kana musvika muushe hwenyu. Iye akati kwaari, zvirokwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Saka nhaurirano iyi iri kuitwa naJesu nemutadzi uyu yekuti zvirokwazvo ndinoti kwauri uchava neni muparadhiso. Pane pfungwa inobva yatenderera pastor yekuti ko imimi bhaibheri rimwe rese tanzwa, but ingambavha 1 yakaenda kuparadhaisi musi iwoyo, muri kuti vatsvene vese vanoramba vakafa vari mumakuva. Hanomaona pari kubuda pfungwa yacho panoda kuti paswatanuke. Chimwe chinoda kuongorwa ateereri ndechekuti tione kuti chii chakanyatsoitika pamuchinjiko musoyo. Bhaibheri mukaridzidza rikataura chinhu rinoda kuti ribva raonekwa kuti charataura ndo chaitika here. Sepapa zvatoda kungoona ndezvekuti vakabva vaenda here kuparadhaisi kwacho. Jesu nemutadzi uyu. Ndo imwe nyaya yekuti inotibatsa kunzwisa kuti bhaibheri riri kurevei. Ngationei pana John chapter 19 kubva verse 31 mosvika paverse 35. John 19 verse 31. Yes pastor. Zvino zvawaiva musi wokugadzirira Pasika, vaJudha vakakumbira kuna Pirato kuti makumbo avo avhunwe vabviswe kuti mitumbi irege kugara pamuchinjikwa neSabata, nekuti zuva iro reSabata raiva guru. Naizvozvo varwi vakauya vakavhuna makumbo wokutanga nomumwe wakanga aroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Asi vakati vachisvika kuna Jesu vachiona kuti watofa hake, havana kuvhuna makumbo ake, asi mumwe murwi wakabaya rutivi rwake nepfumo, pakarepo ropa nemvura zvikabuda. Uyo wakavona ndiye wakapupura, uye kupupura kwake ndokwazvokwadi. Iye unoziva kuti unoreva zviro kwazvo kuti nemivo mutende. Saka zviri kuitika panapo ateereri, chatateedzera nyaya iyi taona kuti pane kuvimbisanwa kweparadhaisi. Saka tati titeedze nyaya tisvike vachinyatsofa
kuti tizosimudzira kuti tavaona vafa tizoona kuti vakasvika here kuparadhaisi. Kafira aka pastor, chichaitika apa? Vafa here machinda? Nyatsotitsanangurirai ndimaverenga. Zviri kubuda panapa maurayirwo aitwa vanhu nemuchinjikwa mufundisi. Yes. Munhu airoverwa pamuchinjikwa asingaurawe ipapo. Yaive nzira yekurwadzisa. Saka paanenge akarembera paipa mwati aitita mazuva aripo. Okay. Ozofa nenzara nenyota nekubuda ropa nekubleed. Saka asi zvaiita vaJudha manje vasingadi kuti muJerusarema michinjikwa imire yakasenga vanhu kana raasabata. Alright. Saka vaiti kana sabata raakusvika michinjikwa yainodzurwa yorariswa pasi. Asi kuti munhu uye asazouya obviswa nehama dzake kana kutiza, vaiita kuti apwanywe makumbo nemaoko. Okay, kutyora kwamaverenga kutyora kumapfupa ese. Kana sabata rapfuura achiri mupenyu muchinjikwa osumudzwa futi. Oita kerona aripo. Okay. Saka vari kunzi musi wavaroverwa akawanikwa ari mupenyu ndeimwe mbavha neimwe mbavha ndo vakatyorwa makumbo. Asi vakasara vosvika kuna Jesu vakaona atofa. Anga atofa. Zvokuti kana tichitora pfungwa yekuti kufa ndo kuenda kuparadhiso, zvinenge zvireva kuti Jesu ndiye ega akaenda kuparadhiso musuwe. Vamwe havana kufa. Pabatika kavateereri kuti Jesu apromisa paradhaisi wacho achiti musi iwoyo paradhaisi. Zvikubuda pachena kuti ndiye ega akafa musuwe. Vamwe havana kufa. Saka ngatichitedzai iye afa uyu. Vamwe it's obvious vakazodzorwa pamuchinjikwa akaita keroni. Afa uyu gatoona kuti paafa apa abva amhanya here kuparadhaisi kwaanga achitaura John 20 vhesi ya17. Jesu akati kwaari, usandibata nokuti ndichigere kukwira kuna baba vangu, asi enda kuhama dzangu uti kwavari, ndinokwira kuna baba vangu nababa venyu, kuna Mwari wangu naMwari wenyu. Saka pastor chindigadzirisirai apa yange atoo Sunday akamuka Jesu arototi kuna Mary usandibata ansandaenda kupi yetaiti paradhaisi marumwe zurayo but aritoradza kuti asati aendako. Saka kana bhaibheri raburitsa kudai unodzokera pandima yoona kuti saka Jesu airevei. Chitibatsirai muoneke vateereri pastor. Saka tikadzokera kuna Ruka kuya paaiti zviro kwazvo. Chimwe chinoda kuti chinzwiswe nevateereri ndechekuti bhaibheri parakanyorwa pakanga pasina mapunctuation zvemakoma, mafull stop zvanga zvisipo, nekukamurwa kuita mavhesi zvakazoitwa nevadzidzi kuti zvirerukire vanhu. Saka koma ikaiswa pamwe inotochinja zvinoreva mutsara wese. Endai pavhesi racho rikunzi zviro kwazvo tikati iye akati kwaari zviro kwazvo ndobva panze koma nhasi uchava neni muparadhiso. Zvinoita sekureva kuti zuva iroro ndo ravaienda. Asi tikabvisa koma ikauya yoenda mushure manhasi toti zviro kwazvo nhasi koma uchava neni muparadhiso. Koma iri pakanzi zviro kwazvo ndobva yati koma ndobva yati nhasi uchava neni muparadhaisi. Saka muruti koma ikabva pana zviro kwazvo toisa pamberi panhasi inobva yati zviro kwazvo nhasi koma uchava neni muparadhaisi. Zvatochiti ndiri kukuudza nhasi kuti tichazova muparadhaisi. Ndiri kuzvitaura nhasi. Zvinhu zvakajeka izvi vateereri. Mwari ngaakukomborei. Zvidzidzo izvi zvinowanika everyday pamawhatsapp groups. Tibatei tikupei malinks emagrupu mufambe nezvimwe zvidzidzo zvinokubatsirai. Uonekai vateereri venyu. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Tibatei panhamba dzinoteera 0774 651 181 0774 651 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mara kuchengetei tigosangana muchikamu chinotevera. Soko rakanaka kunesu vafambi apo tinoenda pasipo asi muponesi achazouyaje kutonga umambo wakewo ariku uya nekukasika Jesuzve arikudzoka nevafambi
wachazotora hapo Yesu ouya. Makuwa hekare hapo manorara, wafafani wakafa na Kristu. Wachazaruraze anu wanomuka, wachapona pamwe na Jesu. Arikuya nekukasika, Jesu je arikutoka. Bewafambi wake wachazotora hapo Jesu ouya. Tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa. Waponesi wachava pasirese, wanamate mambo wedenga. Arikuya nekukasisa, Jesu je arikutoka. Nevafambi wake wachazotora hapo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya. Nekudawirati tichashika na matasimbira kufaradakara, topeka mbiriye kudenga. Arikuya nekukasika, Jesu je arikutoka. Ewafambi wake wachazotora hapo Jesu ouya. Haleluya, amenize haleluya. Nekudawirati tichashika na matasimbira kufaradakara, topeka mbiriye kudenga. Arikuya nekukasika, Jesu je arikutoka. Bewafambi wake wachazotora hapo Jesu